John chapter 9. John chapter 9. John chapter 9 from verse 1. Now as Jesus passed, he saw a man who was blind from birth, and his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man or his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him. I must work the works of him who has sent me while it is day. The night is coming when no one can work. As long I am in the world, I am the light of the world. When he had said this, he spat on the ground, made clay with saliva, and he anointed the eyes of the blind man with clay. And he said to him, go and wash in the pool of Siloam, which is translated to be sent. So he went and washed and came back seeing. Baba tunomtenda ni kuna bishokoreni. Taura hii upenyo hii. Wanaweza tamiri na mtoto wa penyi. Usimu wa kusimbiswa, profit wale kugoneswa. Jina la Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Bado paita ya kuporeswa kwa mrume akabele kwa lile bofu. Asima poresero akaita Yesu aka demonstrator. Jasna vya aita kule wangu remember atiporesa mrumo blind Bartimaeus. Akangoti waradizwire kuti chiona but uye ndobva atanga kuona. Asi adabereka pano ndekuti murume uyu Jesu wakafira matepasi ndokukanya ivhu nemati kwakuisa mumeso emurume ndokumutuma kuti enda unogeza. Ndiye Jesu aigona kumuti chipora sezvo akaita kuna Bartimaeus murume uyu akapora. But on this text, on this note, asarudza imwe nzira iri a bit strange nekuda kwekuti chisinganyanyodiwa mumeso kumaziso ivhu rikapinda mumeso ako unotodetseka uone ukamitsvaga pane mvura kuti ugeze. But Jesu ari kushandisa chisingadiwe nemeso kuti meso ave restored. Mwari vane zvimwe zvavanoita muupenyu hwemunhu zvokuti unogona kufunga kuti havasi Mwari. Nokuti dai murume uyu aiva neexperience akambonzwawo kuti Jesu anoporesa mapofu, obvunza kuti nderipira akaporesa kuti blind Bartimaeus akutoona, akaporeswa chimudzii, akamudanidzira ndokubva anzi naJesu chiona. So by experience aigona kuti achiiswa mavhu kumeso obata ruoko rwaJesu obvunza kuti ndiani ari kundidaro, onzwa kuti ndiJesu ndinoda kuti uone, aigona kudhauta kana kuramba kuti aiwa Jesu haadaro. Tine kunamata kwatina kudzimwe nguva kuri associated ne-experience tichileka the revelation. Iye anoti behold I do a new thing. Ndimwari unoita zvitsva. I love testimony, I respect my testimony anotaura guru waMwari. But on the other side, testimony inotaura munhu anenge achitaura zvaakaitirwa. Kwete kuti ndo maitiro achaitawo Mwari mune zvako. But ari kukusimbisa kuti Mwari vanoita zvinhu. But mandiri vakaita nenzira iyi nokuti ukabata testimony yemumwe seformula you'll be disappointed. Imagine dai murume akaunzwa kuti Bartimaeus raiva bofu haana kuiswa mavhu akangochiona. Iye paincident yake otanga kuiswa mavhu aigona kuti aiwa Jesu haadaro, ndakambonzwa nezvake. Tine vanhu vaamasinia pakuziva Mwari, iye Mwari wacho ari Mwari anoshamisa. Tinoita kuti anzi anoshamisa ura kuti anogona kuita zvitsva zvausina kubvira wanzwa muupenyu hwako. Blind Bartimaeus ane style of healing yeweti yekungonzi receive your sight. But pano tine murume ari kuiswa mavhu kumeso, yeti mavhu mumeso haasingaiti. Unoziva chakapa murume chatonziswa kuti sei asina kukomplaina, ane chirwani chaakaandastenda kuti ndisina mavhu kana kuti ndiine mavhu mari dzangu dzagara akafanana handioni. So haana kuona achitoshorwa mumeso nokuti munhu anotoshorwa munhu anoona. Bofu rikaendwa nemavhu mumeso zvasiyana nemunhu anoona aendwa nemavhu mumeso. Why? Because ukaendwa nemavhu mumeso uchiona unenge usisaoni. But kana usingaoni mavhu akaenda mumeso mari dzangu acho agara ari mamwe chete. Ungageza hapo uchibvisa mavhu but chaunoziva ndechekuti ndagara ndiri bofu.
So pane pamwe pekuti Mwari vanoda kubatsira munhu nenzira inenge iyoyo yekuti munhu kana ari mukushaya kutambudzika akaudzwa giving kutoshorwa kuisirwa mavhu muupenyu. Why? Nekuda kwokuti pashoma yasara anenge akutopedziswa. Munhu anobva kunyika wakaparidzirwa kuti Mwari anosumudza marombo upenyu hwako hunochinja, nhamo yese inopera yaunamate Mwari, obva auya muchechi agara mufundisi avaende kuofisi kunotora mari uya kuzopa munhu akati nhamo inopera, vanobva vaimba soro obva vachichiunzai yasara. Unoona kuti chechi ika iyi vakundimukira havachada kuti simuke. Why? Because vakutoisa mavhu. Ndaitarisira kuti kind of help yaungawana kana usina mari uye kuzopiwa imwe kuno. Gamba kana usina mari uchitambudzika kuti chinetsa kwauya muno teta kudai asara. Zvokuti uigone soro zvinenge hazvina umwari vanenge vanondipedzisa. But munhu anofanira kunzwisisa kuti chakamboita kuti ndive neshoma ndishaiwe zhinji iatake. So kana ndauya kuna Mwari kana shoma yakunzi ipindewo handisi kuitwa murombo, ndagara ndiri murombo. Saka handigone kukomplaina kuti chechi inondiita murombo nokuti hauna kuuya uri mheni. Chechi haisi kuita murombo, haisi kukutorerai nokuti wagara une mweya unokutorera, unokusiya une zvishoma nguva dzese. So pane kuti munhu atange kukomplaina kuti sei ndichibata shoma, anotanga kukomplaina kuti sei vanoda kutitorera shoma. Yeti kwawa kuzviita manje uri kuzviita muna Mwari akatendeka. Difference ndeyekuti kunyika unogona kutsotswa, but muna Mwari mune ropafadzo uye Mwari wakarurama. So murume ari kuiswa mavhu mumeso ende haasi kukomplaina nokuti anoziva kuti even ndisina mavhu kagara handioni. Usati watombounza yawina yacho ishoma ende haikwana. Mwari vanotuma Elijah kushirikadzi. Shirikadzi yoti nini mwanangu kana tadya ndopachatofu. Kunati aitoziva kuti zvishoma. But muzvishoma imomo zvichiuraya kudaro mweya wekunyima unga uripo futi. Ati inini mwanangu tikadya tinobva tafa. Zvinouraya izvozvo anotonima futi, anototsika-tsika nezvinotouraya zvacho. Asi kuti kana tadya tobva tararama samukati dyira tinofa, ayo ari kuti isu ndiri tu tikatodya tinofa. Saka munonyimirika zvagara munongofa. Saka unozonoti pane mweya unenge uripo kuti munhu atadze kusangana neblessing yeupenyu hwake. Jesu ane vaakaporesa kwete nenzira iyi. Blind Bartimaeus akangondichiona ndobvawo. But pane murume uyu Jesu akapfira matekasi wakakanya ivhu akamisa kumeso. Ndobva amutuma kuti chienda unogeza kurwizi Siloamu. Panoitira zvakanaka ndepekuti he mentioned the name of the river or of the pool. Akadingomuti chigeza kana kuti enda unogeza without mentioning the name Siloamu. Siloamu kaiverenga Bible rati which means to be sent kana kuti kutumwa. Rwizi runonzi Siloamu runongoreva kuti kutumwa. Jesu ndiye akatumwa naBaba kuponesa vanhu. But murume aribofu asangana naJesu, Jesu anobva amutuma futi kuno rimwe rwizi runonzi kutumwa. In other words, Mwari vanodelegeta dzimwe nyasha dzekuti ungangodaro waenda panzvimbo pasina zvinhu zvako, but paunofanira kuwana revelation inokudirecta kune zvinhu zvako. Murume uyu Jesu ndiJesu wamasimba ose ende pawa richimwenda haana kupera. Akadii kuporesa munhu. I love statement yekuti Jesus my last bus stop, but on this text munhu akarifewa somewhere na Jesu. Jesu kwakurifeya munhu kuti upofu hwako even tasangana so hauchinje kusvika waenda somewhere. Reganipatsanure kana ndichitaura nhau yaJesu panapa. Jesu munhu is a person. Jesu ishoko is also the word. So zvoreva kuti muzuva ranhasi Siloamu yako is when you know a text ine chekuita nesituation yako wotanga kuacta upon the word of God iyo. Kuti ukauya kupureya wakati Mwari itai mupureya Mwari havana chavachaita, vachakupa revelation yekuti uzive zvekuita maringe zviri mushoko kare. He directs you to the word. Nokuti kana Siloamu zvichireva kuti
kuti Mwari vakatuma shoko ravo kuti rigadzirise nyaya yako. So pamention of the name Siloam ari kuedza kuti hapasi pese pane mvura paungageze upofu ukapera. Dzimwe mvura ukageza unoita clean, unoita smart, but nyaya yeupofu inotoda kuti uende kurwizi Siloam. Nokuti kana munhu ane mavhumeso anongoshedzera kuti hapana mvura iri padhuze, ndibatsiro hama dzako kuti ndapindwa nechino muziso ndibvise. But Jesu anotomention the name of the river kuda kuti harusi nzizi dzese dzine chekuita nesituation yako. There is a river by the name Siloam. Unati bofu rakatotumwa riri bofu ende rasangana naJesu. Usatarisire kuti murodhi maraifamba richienda kuSiloam munyika isina vanhu, mune vanhu vanotaura zvavanoda uye vanogona kubvunza. Kuti iwe uri bofu akutumawo ndiani asina tsitsi. Iwe uri bofu kwazo kuzadza mavhu kumeso ndiani. Vanhu vasingazive kuti ndiJesu akuita zvinhu mauri vanokunzwira tsitsi iwo chibatsirika. Saka unoona pane nguva kuti vanhu vekunyika vanoita kwanda kukansera saka chito kukanzura. Because havasi kuziva pfungwa yaMwari pamusoro peupenyu hwako. Mwari pavakandita muvhangeri kuti panze murodhi vanga vaisa mavhu paneche yangu seboys kunenge kumakiswa. Why? Because vakafunda navo vakatombwai parengi kuchiparidza vakati pamini zvechechi zviri right patapolo tumakisa parengeresha. Beware of good people who are not godly. Murodhi richienda kofuna kutosangana nevanhu vanotobvunza kuti akutumwa kuti ndiani asina tsitsi. Kuti Jesu weNazareta unzi aiwa akuyepa Jesu ane tsitsi akutambudza zvaanoita. Uri bofu dato kukupa munhu akubata ruoko. But Bible Jesu akamuti enda anati vadzidzi vake kuperekedza endai naye. You were sent alone as a blind man. Aine mavhu kumeso. Macomments ari murodhi hauwapedzi. Rwendo rwokunamata Mwari ine macomments ari negative kubva kuvanhu vasingazive Mwari. Usangofa wakatrasta kutaura pavo nekuti havazive Mwari wako kuti anoti kudii muupenyu hwako. Beware of good people. Musociety mazara good people who are not godly. Vanhu vari right vasingazive Mwari. Vanotaura zvokunyatsonzwa kuti ndomusoro ndokutaura. Yet zviri against the mind of God. Abraham paanonzwira nemwana wokugomwe chive chibayiro anototakura nehuni. Yet isu kumusha kwedu kunomboshawa vanotoda huni unoenda kugomwe. Unotora iko. But Abraham paakazvira kugomwe akabva atakura huni. Imagine murodhi vanhu vachibvunza kuti komukuenda kupoti kugomwe saka tura kamutoro unomutsvagira iko. Because there are times yekuti kune vanhu vari right vasingazive zvinoda kuitwa naMwari. Mavhu meso ebofu ivhangeri rinorwadza. Why? Nekuti nyika ikaona inonge Mwari wacho akutokutambudza wese. Unozoona chinoita pamaakuzobirwa manje machechi. Pamapero maakutozobirwa manje. Gamba mweyechina yakubira for a long time munyika kuna ikobwe. Uma kwakaita upenyu hwako neshoma yaunobata kune mweya inonga favor yezvizhinji. Hakuna anongokuudza kuti iwe nhamo. Unosati ukanoda kuti ukaita mari wokusesa kuti waiwana sei. Ukaita nhamo havabvunza. Havakusesi kuti nhamo yakanyanya waiwana sei nhamo. Nhamo vane basa nayo vane basa kana wabudirira. Zvakare kuti pamba pako payata pakatowanikwa muti wembanje unotosungwa. Pakawanikwa gold unotozarisirapo mverenyika. Kana iri mbanje ndeyagoride mune states. Don't nature imunyika. Mufuka ari pamba pake museri haapinda museri harisirapo. Why? Nokuti gold ine value. But kana iri mbanje yotsanona. Macomments evanhu murodhi ari negative anoda kuti uzive kuti ukuita zvinekuda kwezita raJesu. Shama dzangu dzakataura zvavanotaura nehama dzikataura zvatinotaura kuti usimbe zvaakutira zvechechi havadi kushandako mama. Unizoti vanenge vataura zvine musoro kwete zvokumusoro zvemumusoro. Kumusoro kuti tirova shoko mumusoro muchiti aiwa inungwa usimbe chingete muchishanda mabasa. Ngwazira vakutaura zvokumusoro kwete zvokumusoro. Along the path yekwenda kuSiloam haisinyore. Pese pane breakthrough yako pane vanhu vaunosangana navo vanoda kudzidzisa pfungwa yaMwari. Hakuna nechachiya kufanira kuti waiswa mafuna Jesu awakutona vari majaha beta. Avafare.
Jesu watakutokuomesera. So along the path akaenda arikuenda kuSiloamu. Ndokuda vanobvura nepane mumwe mvura vanokati wadi kugeza pano basa pane pano pekuti unopindirwa nevanhu iwe wakamirira kupindirwa naMwari. Blind Bartimaeus akazvidiscover kuti vanhu vari kunditinyarara haasiri. Handione hangu but type haisiriyo. Why? Ane zvaaiziva kuti Jesu ane ngoni. So munhu wese ane ngoni nenyasha ana rafu. Nokuti kunyararidza pofu irafu nokuti ruda kuona. Jesu akazodzwa kusunudza mapofu. But pofu ikashedzera kune vanhu vanoteera Jesu vari ministry yekunyararidza mapofu. Kwarira kunyararidzwa nevanoona iwe usingaoni. Unosa vanhu vane unyengeri. Unotonzwa munhu achipa testimony. Mwari ndiye akanipa stenge ndikavaka ndikadii. Vakazoya mushumira anoshumira kuti receive your house not receive angry. Yet iye akapiwa stenge naMwari akavaka. Takuparidza kuti vamwe vapiwewo akuti haisiro. Unyengeri huri muvanhu. Nemari unode basa rese ivo mwana. Murume arikuenda ku of Siloamu. The journey was not an easy journey. Rwendo rwokunamata nekuteerera Mwari raakutoda kuti uve neboldness yekuziva kuti ndiri kuita zvinhu zvataurwa naMwari. Whether nyika inozvitenda haizvitende but chataurwa naMwari chine rokafadza muupenyu hwangu. Mukadzi Mark 14 akazodza Jesu perfume anakombererwa maoko nemadisciples. Pakati pakameeting yekuti what the West atambisa dai yatengeswa yapiwa kana vanoshaya. Hakuna akafara kuti akuitira Jesu chinhu chakanaka. Why? Nokuti vanga valeta chandinoti revelation. Chakaitirwa Jesu akatoti she is preparing my body before burial. Arikuzodza muviri wangu nokuti he was about to go into the grave. Saka yapiwa Jesu nemukadzi perfume yakafanana nekuti i-birthday present. Saka nature yevanhu tinoziva vanonzi ma-birthday presents. Birthday haiexiste. Why? Because it's a threat. Unopumwa uroyi. Imagine unaona munhu arikufamba paona kuwa obva unotenga kofi noya kanosvika pakuti tata tine chipo cherufu. Unotenga kupinda imo mudziyo. Hakuna chipo cherufu. Kune chipo chekuberekwa. But mukadzi akazodza Jesu perfume akamupa chipo cherufu. That's why vanhu vakamukriticize. What she was doing by revelation. Jesu ananga aparidza kuti ndakutonofaso ndipewo perfume akazviita by revelation. Akava nechizaruko maari. Saka pasina akaombera maoko kuti zvakanaka muzodze. Pese pane breakthrough yako panotoda kuti utomira. Why? Nokuti Satani haafare kuti wasangana nenyasha ine zvaakuita along the path zvinotaura zvakawanda. Unokoneswa. Wazivana kuti nemetembe yokugara wageza masoro utamburengera kusoro uyu. Sometimes I expect people kana vakabva kure vachifambira shoko raMwari. Kune kereke dziri mudhuze dzavasiya. But mweya waMwari unogona kuvapusha kuti vaende pane Siloamu, pane a blessing, pane a prophetic word for their lives concerning that season. Kuenda kuSiloamu hazvina kuti pese apa igwenga mune turwizi turimo nematepe emvura aripo nevanhu vanotaura zvavanotaura. But kana Jesu atienda kuSiloamu, don't settle for distance relays kuti kuSiloamu kwaita kure. Warira kupiwa rubatsiro nevanhu vari kuhinda kubatsirika kwako. Warira kudiwa nevanhu vakakumanga. Don't worry this picture. Vakadzi vari 2, 1 Kings 13:16. Vakadzi vari 2 vaibvira mwana pamberi paMambo Solomoni. Vakasvika vachiti ndiye wangu. Vese vari kuti ndiye wangu. But nyaya payakasvitiridza kuti mambo wabata banga pane mukadzi akati chiurayai. But haana kuuya achiti urayai, auya achiti ndiye wangu. Kuri kuti unogona kudiwa nemunhu ada kuti uchekwe. Ngwarira kufarirwa nedambudziko rako. Joseph mai Potifa vari kukufarira havadi kuti uende mudestiny yako. Inenge favor nhasi but iri blockage padestiny. Ngwarira kuti parwendo rwokuSiloamu kune imwe mvura nedzimwe nzizi dziri pedyo nevanhu vari right vasingade kuti uone. Why? Nokuti ukageza chero pawageza hazviite kuti uone nokuti Mwari havari newe. So along the path the blind man was. Tine vanhu vanoti asi
Mwari akatiita zvakati ndopanochaita zvakati. Pamwe pacho unofanirwa kuita zvinotaura Mwari kuti usangane nezvaunoshuvira. Vanamai vari vaviri vairwira mwana, but pamberi pamambo kuna amai vakati chiurayai. Kurati vainyepera kuda nokuti wakaipa akauya kuzoba kuparadza nekuuraya, but pamwe pacho asati aparadza anonyepera kuda. Herod akati kumawise men, kana mamuwana uye muchinditaurira, because I also want to worship him. Mwari ndiye akatongoziva kuti aiwa is jealous, he wants to kill the child. Ari kunyepera worship, ari kunyepera kuda, but haadi. Waida kudiwa nedambudziko, waida kugamuchira problem yakapfeka jacket rakanzi love. Judas achida kubitira Jesu akashandisa kiss. Kiss isimbu yerudo, but Judas simbu yerudo akashandisa kubitira. Nhamo dzedu vazhinji takabva pakuti kune vakatida tikavada tichifungidzira kuti vari kutida, ivo vachida kutishandisa. Nanda kuabhusa munhu anoyepera kuda. Murume aramba wakatsikana 7 kana kufunda wechi 8 tauri ndonetsa wakuenda kuti munyama wangu kana amene kuti chii abofa ndonetsa uye utribe ndonetsa ayo anda unozoona wana ingi vasanga vachienda warira kudiwa nezvisikakude. Along the path Epsilon kune dzimwe nzizi dziriko, but nzizi nechekuita nekupedza upofu hwako. It's a revelation yaunowana kuna Kristu. Ini semuvhangeri ndakazviandastenda ndikazoti handisina pressure yekuti wese andaparidzira ngawe kuchechi kwedu ngaende kuSiloni kune chekuita nedestiny yake. Munhu wese ari designed naMwari kuti aende right place ine chekuita nesituation yake. Vafundisi vakawanda dzizi dziriko. Mwari vachitoda naAbraham anoti uya ndikuratize kuland of Moriah at one of the mountains. Genesis 22. At one of the mountains, which means Moriah was a mountainous place. Ndakazvikutinesa was there. The land of Moriah. Ini makomo akawanda. But Mwari anoti kuna Abraham at one of the mountains that I'll show you. Kureva kuti ukaenda pane gomo chero gomo land of Moriah, you will miss the right mountain. Genesis 22:14. And Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Zvoreva kuti the mystery yeprovision yanga yakavigwa kuenda right mountain. So kunamata church machechi anenge makomo akawanda, but pane chekuita nebreakthrough neblessing yako, God must open your eyes so that you can see. Tine vanhu vakageza maziso akachena vakaramba vari mapofu nekuda kwekuti pavakanzwatendai kuSiloni pane akavashedza padhuze kuti munofanira kufamba gezera yako. Inda asina dzidziso kuSiloni kweso iwe uri bofu kwaukarovera kwaukadii gezera ini maziso apatu zvinoita mushi. Vakageza maziso vakasaona vakaramba vakunyengetedzwa. Usati kana munhu achita mamembers asingati masouls anogona kucreata vhangeri kukukipa uri problem achimunyepera kuti hauna faith. Hakushaya faith. Uchitotsaniswa rova madry fast rova madry yet hausi paSiloni. Silong it means to be sent. Kureva kuti Silong yakatumirwa kupedza upofu hwemurume. Saka murume uyu kuti aende kuSiloni zvinotoda kuti ave neboldness yekuti chero chichamuka along the path I will get there. Zvinorwa nesu saka naapete maoko kuti unamata musiyeni. Ili shoko rezvokwadi rikaparidzwa kuti urirarame, the devil still fight you. Saka anonetsa munhu ari rova ndiye anonetsa munhu apa basa. Nokuti moshandira mahara ushayi kuti ndimboshandirei. Satan wacho anogoshifta at every level. There's a new devil. Anokunetsa usati waroorwa ndiye anokunetsa kana waroorwa. Anokuchinja manetsero. Madhimoni anoita kusabhita kune rimwe kuti aita breakthrough haaroorwa machitambai naye ikoko imi munonetsa vakaroorwa. Every level yese yaunoyemura
ukasatya Mwari nekuda Mwari, ini madhimoni anopareta murengi yemalevels iwayo. Mwari andisoudza ndaenda paposition, Mwari andisoudza ndaenda pamusoro ipapo pane zvepo zvinotoda kuti urambe uina Mwari futi. Chese chine value ukasachidedicata muna Mwari, the devil haanofanira kuita maoko. Saka uchiona kuti munhu wese anoda kuva ne high position authority in life, especially for example kana kuva president vanenge vafamba nemotaketi nepfuti dzei. Nyaya ndei basa rakanaka is the highest job ringadeserve nemunhu even politically to become a president of a nation, but in that position unovengwa stereki. Zvinoita kuti vafambe nepfuti dzekuziva kuti handifanirwe nemunhu wese pandiri panapa vanhu vanotonditsvaga izvozvo. Ina yeti munhu anofamba nemubhodhikadhi anotyisa, ndikaziva kuti angatotyawo asauziva apo vanatyisa adungu waitonas anotoziva kuti position yandava ine rumwe ruvengo runomuka. Every level ine machallenges ayo. Saka vachida much security, ivo vari pabasa rakanaka. Chakanaka chese unomukirwa nacho. Jesu wakakanya mavhu pasi akamisa mumeso akati enda. Pakaverenga zvakanaka pati he anointed the man's eyes with mud. He anointed the man. Izve kuti anointed rinoreva kuti zvirikutoitwa naJesu inenge problem zvakatakura neanointing. Anointing yese ine kademand, ine kanhu kanenge problem kekuti ukagona kushanda nako unosvika breakthrough. Yes. Akaenda kuSilomu akandogeza. Rume ndinoziva kuti ndinonguva aitogezawo iye pachake. But this time paaenda kurwizi atumwa naJesu. Paaigeza mazuva ese akaziva kuti ane tsvina anogeza. But this time haasi kutumwa netsvina kugeza, ari kutumwa naJesu. Chikonzero sei wauya kuchechi chikava naJesu mukati, ndaona upofu wapera. But my reasons now anogona kusiyana kuti zvako hazvina Jesu mukati, kungouyawo kuti utandire nevamwe. Tine zvikonzero zvakawanda zvokuita zvinhu muupenyu. Mwangu akatikanzira kutoona bhozi andakura, kungokura chete. Adavanada kukura. Haana imwe plan besides kuti ndakura ndanoda kuroora. Tine mareasons ekuita zvinhu muupenyu, but mamwe acho haasi valid. Munhu akaroorera kuwachirwa kune washing machine yaunogona kutenga kuserura kwacho. Ukaroorera kubikirwa nanandoziva kubika nounodya pachingosaiso chekouraya. There are reasons more than that. Chechi, mavhu ari mumeso mako aya wakandogeza kupi? Ushobora kuona zvimwe marikamutourwa chete ukaita sezvatinotaura upofu unofanirwa kupera. Chinoita kuti upofu uregere kupera tine mashortcut. Tinotonzwa kuti ari vakaparidzwa ndizvo but hazvinenge zvinoremarika nongotisaya kuita zvimwe zvinhu pasaiti. Tine vanhu vane plan B. Tikati namatene matetoti nzvene ndomunoshandirwawo mushando. Let me show you something. Kana Jesu akati enda unogeza, zvinoda kuti kugeza chiri chiri physical, but ndomakuitika chiri spiritual kuti achiona. Saka chiwanise ndakayemura kumasoro indakamushandirwa. Matestimony yetu ndotovhunda. Sure taitomboshandira. Saka takuziva Mwari zvedu. Taitonzvenga toendaiko. Saka waona musikana uya kuti handisi kuroorwa kubvanzi matombo aya. Kugeza kuseni masikati manene. Iprogram yokugeza kuseni. Sure unotoroorwa. Kugeza chete kuseni masikati manene. Hawatomuka. Why? Because pamwe pacho unofunza kuti mweya wechina iri china. The physical part yekuti enda unogeza kuSilomu odzoka achiona chaita kuti aone ndiJesu kwete Silomu. But pane a process iri muphysical yaanofanirwa kuita. Samunokuna madhodha Mwari vachazviratidza pane zvavachaita. Tamunoshamisa baba zviratidzei. Vanenge vachakukwene minowo unoshamisa hapana yokutamba. Masangana munoshamisa ega.
process a demand in physical, connected to spiritual. And unogeza usilomo. So murume akasimuka ari bofu. Akatumika ari bofu. But tinomiririra resources to do things. Yet we must begin to do things to attract the resources. Indofunga chakaita kuti Mwari vasarudze Moses to lead people out of Israel. Iye ari kudinina mukoma Aroni varipo. Pane action yakaitwa naMoses yakachallenge denga. Moses vachiri muEgypt akaona muHebrew nemuEgyptian vachiwana ndokubva apindira akauraya muEgyptian. Mwari ndokubva nonoka uya kutanga kudhila nemaEgyptian tisandatanga uidiyo kushanda naye kwete Aroni aikosiyana nazvo. Moses action yekuuraya muEgypt ari muEgypt yakaudza Mwari kuti mutononoka ndakutofanorowa. Mwari ndovatichiuya kugombo titaure tichiuraya vakawanda tese. Paakauraya Rwanda akadzimedhara. Pakazofa wakawanda wakucrossa Red Sea akadzidhelivhara. Kungoti kuenda kushanda naye. Action yake vachiri muEgypt yakadenha Mwari kuti I need to deliver my people. Why? Because already a man like Moses is already delivering the people of Israel. Why is they are still in Egypt? So when we patch our resources to do things, you must do things to attract the resources. It happened to me 2006 when I attended street preaching Guadana. The person that is family talk when I'm first in town of Paris. The woman in the power of the better straight as motor sick. Motor said when they don't marry us on that open first in that farm. Don't know. You marry to be better in Malaya. Indirectly, I'm one. But I should not tell you about the show. So at the actual level, begin to do something. Life yako isemwe kuti zvizhinji zvikauya uchaita sei pashoma zviripo already. Don't wait for resources kuti uzoita zvinhu, but begin to do it in a smaller way to attract resources. Moses vasati vabuda muEgypt akatombouraya muEgyptian vachirimo kuti arikurwira mekwake. So Mwari pavakatarisa kuti ndakapa promise naAbhurahamu kuti vanhu vachauyisa panhapa, but Mose atotanga ndisandatanga. Koma Aroni varipo, Mwari ana kuti Aroni hakuna akatanga ashedza Moses. Akamuita elita koma varipo. Why? Nokuti akava neshungu nemwoyo nezvinhu zvaMwari. Nzira yekuSilomo ine vanhu vanotaura zvakawanda. Ropafadzo ramwe iri pano. Unosangana nevanhu vanokudhaivhera kuti dai mauya kwedu. Dai mauya kwedu, penyafa, dai mauya kwedu. Yet Mwari vaitoziva kuti we are in the right place. Uri paSilomo, breakthrough iri kuuya, meso ari kuvhurika. Hakushaike vanhu vanokudzama mashoko kuti but kwedu manje ndokuri powerful. Kubviswa panzvimbo pane zvavo. Havashaiki. Pakuda munhu anoti aiwa Mwari vakandiisa panzvimbo ine chikonzero. It's a matter of time. I'm in the right place, but it's a matter of time. Those vakachengeta murume paBetsaida 38 years. Yeah. Aiziva kuti kana vanhu vachipora, it's a matter of time. I'm here, and Mwari kana zvichaita ndiri pano ndisikuzofa. Because aifanira kuora mumwe pa10 years. Kuti waiwe Mwari anenge andifarire. 10 years ndiri pano ndatosiriya. Hapana chikuita regati hama dzangu nditore ndende kumba. Pa 20 years aifanira kuora mumwe, pa 30 years aifanira kuora mumwe. But chakamukipa in that place. Kuona kuti kana zvevamwe zvichiita pano, I'm in the right place. My case is a matter of time. Unobviswa panzvimbo pane zvinhu zvako nekuda kwokuti haugone kumira neboldness uchiziva kuti Mwari vakati ndive pano. So murume wakasvika kuSilomo ndokubva ageza maziso akadzoka akuona. Zvoreva kuti akaenda asingaone akadzoka akuona. Breakthrough yake yakaitirira paakaita obedient to the word. Asvika kuSilomo akageza meso. Paari kugeza mavhu ari kubvisa upofu. Ufunge kubvisa kunokonzera kubvisa matambudziko. Paari
kugeza mavhu ari kumeso, ari kubvisa mavhu achipinda mvura. Paari kubvisa zviri paari ndo paari kubvisa dambudziko riri paari. Dambudziko nderekuti hauri kubvisa zviri pauri kuti ubvise dambudziko riri pauri. Paakabvisa mavhu mumeso ake aitobvisa zvese neupofu. Hama dzangu kubvisa kune mystery yebreakthrough. Indakati maybe nyaya kuti giving isubject yakakura zvekana ndotanga kudzidziswa kuzvifa vasati vadzidziswa kufa. Nekuti kuona munhu achidyra mabhanana atengerwa kana kuti arwara, nature yake yakazvimaka haadi. Haagoni kuzvipa. Varipo vanhu kutoti ukaona ane chimwe chinhu chakanaka vanomuitira, iye pachake chakanaka haadi kuzviitira. Kana kuipa compliment yakanaka anozvishora iye pachake. Usaka vanhu vanodzidziswa kugamuchira zviri pari zvakanaka. Pamutama makachena bachira makawari right kuti aiwa ibhero. Andakubvunza kuti iri bhero here. Kune vanhu vandambozvidzikisira haunabvunza kuti waitenga kupi ene mari zvese kwawakatenga ibhero ende i250. Wakudza vanhu price nekwawakatenga chezvo kuti wakachena bhere 250. Now we give you this subject yekuti inotodzidziswa munhu kuti agone, and practice makes perfect. Dzidza kupawo kana wekwako kana uchidzwa noso uchipa mutoro wekwako ngopa vana vako adzimai vako. Kune varume kuti akapa mudzimai mari, mudzimai andoswera akaisungira andozoti neurongwa atongopihwi mari. Zvodzoka kubasa ndobvunza kuti yanga ine urongwa hwenyu, andozati haingokupiwa. Practice makes perfect. Dzidzira pahama dzako, dzidzira pavana vako. Mwana anodzwa maconditions ekubasa nemamiriro economy. Mwana angoti baba ndinodawo kana 100 bond, unotanga kumutsanangurira mamiriro akaita economy. Economy yese vhuku, mwana kuti ada 100 bond. Zvichirema pafamily yako Mwari ngakubatsire. Because subject iyoyo haina shortcut. Murume paakanogeza murwizi zviri paari zvichibva neupofu huchibva. Hama dzangu kune upofu hwekuti kana zvabva zviri pauri unoona. Jesu anomupa vhangeri rekuti zvandaisa pauri ukanozvibvisa iwewe zviri pauri pane chichabvawo futi. Pauri kubvisa pane problem iri kubva. Saka unobvati manje zvakakundomira kudhara ndotangira papi. Let me show you something. Kana murume ari bofu akaiswa mavhu, meso haadi mavhu, rese rausingade rine charinodenha. Saka wakaipa anokupa horizena mombe tikaenda kudhibha. Unogona kutoti tina muchibva kumusha masvika padhibha dzinonetsa kudhibha. Kwese kuti tinogona zvakanaka. Padhibha pane challenge 1. Mune mushonga unoiswa mvura uneka kunhuhwa kunoita. Mombe ndo inofembedza yonzwa, uye zvikwekwe zvakarumira pamombe zvinonzwa kuti patasvika pano tiri kusara tinokufa. Saka chikwekwe hachigoni kudzika, mombe yakakura. Pachine reasoning manje zvinowirirana kawanda. Ngatinyanyorumai mombe ifungidzire kuti patasvika panorwadza. Saka mombe chinoita chide kutiza padhibha hakusi kufunga kwayo. Mafungire zvakaruma kuti pakudhibha tafa. Saka inoti takuruma sere unotiza wega. Shoko rese rine breakthrough yako Mwari akakubatsira wagona kurigamuchira anenge mavhu maziso. Rese rine meant to deliver to help you arigamuchirike nyore. Why? Because when my demon has started to put them situation here, so I don't put a reasoning. How about the motion? But area, you are in a woman. What?
muEgypt. Mwari ataura naMozisi. Faro aita akataura naye naMozisi. Anga ane strategy yekuenda negweseri. Unoudza mafombe anoshandisa vana veIsraeri kuti uidzirai namba yezvidhina. Haisai kana huni kana mashango ekupisa zvidhina. Uidzirai nguruva ivana. Saka vanhu vakapedzera vakapfunzira kuti Mozisi ndiye ari kukonzera kuti vaomeserwe. Gama Faro anotoziva kuti ava vakaomeserwa kubasa chavachazoda better working conditions kwete kubuda muEgypt. Unoti vakapedzera vakunegotiatera kushanda kwakanaka ivo vasiri vashandi dziri nhapwa. Muri China ine strategy yekuti kana kuti upiwe pfungwa dzekuti chatsvagawo stadium vake wakaipakaza kuti breakthrough yapedyo unorudiswa pakanaka pekunyazonzwa kuti andazorora. Vasinombonzwa munhu andichairmeni wamaroti nyembe idzo dzikanyatsokugara uitsvake unonzwa ndikuluza ushe hwangu. Unopiwa comfort muproblem zvekuti breakthrough kwauri haichaita. Yemavhu maziso ndo situation yawina haina kidzi kana vanhu vanokudwira tsitsi but nokuti zvina mwari mukati ndondinozati manje unosvinura ende kana wasvinura vanhu vanzi vakataka kunetsana kuti ndiye here asi ndiye kana breakthrough yako haisvite unosvinura. But pane kanguva kekufamba uine mavhu riri vhangeri raKristu. Pandakafamba netsoka inoparidza kuna first vanhu vaitaura zvavanotaura mumaraini chechi inopengeswa zvoona mwari ari kunyima 5 rand yekombi okupa message asi mwari aimemba paringi panamuparidza kuti mwari vanopa ani netichete ndakabvira kwamusana umwe akazondikwenyeza kuti ngativo vanokunyemerera unoziva kune vanhu vane rafu unokuti vanonzi vashoko vachiweka zvavokura takuti mwari anopa nebhutsi yake iye ari vandakadiscover kuti kuparidza nekupa testimony zvakasiyana kuti mwari anopa ichokwadi anopa even asati andipa hazvichinji kuti mwari anopa. Pese pane mavhu omeso iprocess yeyini yako. Don't complain. Ukangoziva kuti zvina mwari mukati mwari vari kuita zvinhu muupenyu hwangu nyange zvichirwadza zvichirema zvisingakupi kana chiremerera musociety. Very soon they will respect you. Very soon they will respect you. Why? Because haurambe uri bofu kana Jesu aisa mavhu ukateerera zvaanotaura the same people vaikushora uri bofu they will celebrate you. Learn to resist the ideas of men and walk in the path of the word of God. Vanhu vari dangerous. Vanotatisa munhu kuenda musoro vanopa mvura iri padhuze. Kune imwe favor yaunopiwa so iri betrayal. Kune imwe favor yaunoseterwa so iri betrayal. Why? Havadi kuti uende mune zvinhu zvinopedza upofu hwako. Vada kuti uve bofu rakachena. Freedom yakakosha kumusungwa. Asi anongonzwa maprisoners anonzi kana mune chichemo here kuti ataikumbira kuti mutipenderawo jeri muite zvakati. Jeri kana ikapendwa une 50 years mumwe wakatonyura. Chaanoda iye freedom kwete jeri rakanaka. Wakaipa ngaaregere kukudzivisa kusvika pasi romo. Kusvika pasi romo kuenda mawakanzi naMwari uende, kuita zvawakanzi naMwari uite. Why? Nokuti akatendeka urambe wakadaro. Upofu unofanirwa kupera. Upofu hwako handizive kuti uri pamari here, uri pawanano yako here, uri pabasa rako here, but upofu ihwo nekuda kweshoko raMwari unofanirwa kupera. Uchipera sei? Take the right path. Resist the ideas of men. Rakaivwa pano vanhu vane zvavanotaura pasi. Nyika inotaura. Economy inotaura. Kuti usati wavaka kumusha wadati wavaka chechi. Ina usina kurongeka vana vanogara muchechi. Uchizvonizvo inenge good idea. Kana ngatengere chechi vaisina kumusha vandakavaka. Oramba yeti vari kuvakwa ipapo. Mwari vada kuvaka upenyu hwako. Iye advantage mwari vakakupa zvekuita assignment. Enda unogeza ukasaenda unoramba uri bofu ndiwe. Ukaenda unodzoka wakuona.
choice yako. Kuramba uri bofu nekuti waramba kuenda number 1, kuramba uri bofu nekuti waenda pane rimwe rwizi paside riri easy. Wapiwa mvura nevamwe vanhu vane tsitsi newe but vakamaka kuona kwako. Kana ndanzi ndiende kuSlomo mukandipa mvura ndisiye ndikuenda kuSlomo. Kana Mwari vati ndiende kurwizi Silomo musandikonese parwizi ruri padhuze. Why? Kuti handiri kufaitira kuti upofu upere. Paakabvisa zviri kumeso zvaiswa naJesu, akabvisa zvese neupofu. Kune zvinobva nekubvisa zviri pauri. Ukazviresista izvozvo uri kuresista kuona. Chinhu wani chandakaona Mwari hadi zvikuedzwaedzwa, don't tempt your God, don't tempt your God. But pane paanoti ndiedzei pasubject ye akazoti pamara kuti ndashupa nengoita ngokuti pamwechi test me. Asingadi kuedzwa vanobva kuti ndiedzei. Why? Nekuda kwekuti anoziva kuti there is an element of doubt nekuda kuti zvakakukomberedza nekutaura kwavanhu. But test me and see the faithfulness of the Lord. Amen. Hama dzangu tinotenda Mwari zvikuru masikati ano. Tanzwa kutaura kwaMwari muupenyu hwedu. Upofu wako nehwangu in certain area unofanirwa kupera. Uchipedzwa nei kwete neprayer base, being obedient to the words. KuSlomo kukaita kure zvinani ndiende kure ndizoke ndichiona. Panoswera ndiri padhuze ndiri bofu. Kuswera ndachena ndiri bofu hakubatsire. Kuti handatosukisa panext ndatochena kana kuramba kuiswa mavhu kuti handiri zvemadhaka ine ndiri bofu hazvibatsire. Zviri nani kuva chiseko kunyika upenyu hwako uchivandudzwa naMwari pane kuva a celebrity who is failing to celebrate life. Ausina kuona vanhu kubuda muTV, ausina kubuda munhamo. Zviri mukasangana naye munodemba kuti ndiye anobuda muTV but kubuda munhamo iprocess. MuTV kojuma nekamera utokubuda but kubuda munhamo asi zvekujuma. Pane basa kuti pane mweya usingadi kuti munhu asvike kuSlomo. Ziva kune Silomo yako. Silomo yepoverty inosvikwa negiving. Ukaita shortcut yekuva given yekupiwa hausvike kubreakthrough iyoyo. Why? Unoti kunopedza nhamo unoyepera. Hakusiko kunopera nhamo, inopera kwadzinobva. Kwadzinobva ndokusina nhamo. Kwadzinokutengeswa kunonzi kunopedza nhamo but vakatopodza. Inopera ikoko. Why? Because blessing haina basa kuti wapiwa, blessing, more blessing iri pana ari kukupa washo. Tsvaga pane Silomo yako usvike ipapo. Kana Silomo yako ichida kuva humble, kuva nehumility, be humble and receive the blessing. Hakuna shortcut. Kana Jesu atienda kwakati zviite zvakati, ikoko ukasasvika hazviite. Ndokumbira siku wetu namanje. Ndakati tinamatire chinonzi boldness against the ideas of men. Ufunge beware of good people who are not godly. Abraham secret yaakakipa kuna adzimai vake yekuti ndiri kunocheka mwana mugomo. Akangoti tipinda nemwana kunamata. Aiziva kuti Sara yekudisiva mwana breakthrough anoida. But yekuendesa mwana wacho haakwanisi. Saka akaita secret. A great man of faith was a great secret keeper. Imagine akaudza Sara kuti akutomucheka mwana. I was on 9 months kunodziziva kuti right here. Ida mamupenga nechechi. Akamucheka chipo chatakapiwa ichi. Even pana akabvunza chienda pagomo kuti baba chibayiro chiripo. Abraham akakipa full secret. Haana kuti icho chiri kutaura ndicho. Chinotiza. Akati God will provide the land. He was a great secret keeper. Pamwe pacho unoende kutaurisa kunyika saka vachitoda kukukanzira tadzira so. Ingonyarara kuti zvinhu zvaMwari wakanyarara. Chandikukuvimbisa Mwari akatendeka. Mwari akarurama. Akasiyana nemunhu. So munamato wako ndewangu ndekuti Mwari pray boldness to get to Silomo. Nokuti hapaendeke nyore. Pane vanhu pakatafa. Pane vanhu pakatawa unoti ukasangana navo vanotaura kuti unozwa kuti Jesu yatori rafu. Unozwa kuti pastor yari rafu zvanotoenda kutotitsotsa.
pakata pane vanhu varibo vasina kubatsira vavoribo nemashoko. Mwari ngatipe boldness to stand against the ideas of men, to pursue the word of God. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and favor. Upofu wakabata pamali dzavo, upofu wakabata pawanano dzavo. Ndinotaura Baba kuerera kwemvura yepfupi yeSiloamu. Ndataura Baba kuerera kweropa raJesu rinosuka zvivi. Ndataura Baba financial doors to be open. Ndiri kunena rwizi rweSiloamu kuti ngaricherera iko zvino pakereke ino panzvimbo ino. Upofu une mwana wenyu pahomwe yake, upofu une mwana wenyu pawanano yake, pabasa rake, pamuchato wake Mwari, upofu wakabata nyando pamusoro pemhuri yake. It's time for the church to be cleansed. It's time for the church to be cleansed. It's time for the brother to get the cleansing. It's time for the sister to get the cleansing. By the pool of Siloam, there was a healing that took place. Baba ino wasumo nasina mangwana. Papu yeSiloamu panzvimbo ino Baba, ngaiyerere mvura, upofu ngauchichaiwa ngauchienda. Nhamo ngaitame kugama meso ake Baba taakubvisa zvinonyangadza, taamutaura nyasha. Every challenge, every plan of the enemy yakanamira muupenyu hwake ngaigezwe nemvura yeSiloamu. Ngaiyeredzwe nezita raJesu. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice must be silenced in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Just be quiet, let me make this declaration. Baba, I decree and I declare, blindness is over. May the river of Siloam flow. Upofu ngauchipedzwa, kupema ngakupedzwe. Vana venyu ngavashenda kasikombono gamuchira zvinhu zvavo. Ngavagamuchire michato yavo yakavharwa, ngaicheneswe nemvura yeSiloamu. Chese chakavharwa mumeso ake, mumaoko ake, mubasa rake, zvinotanga kuerera kwemvura yeupenyu, the living waters to flow. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare financial doors to be opened. I decree and I declare blessings to begin to flow. Bless the work of their hands. Testimony, financial breakthrough, elevation in Basarake, Kusumu Basarake, Yashangati Ruenare, Masuga Afrique, Anushuya Gazazis, Nancy Karacheso. Father, we give you glory, we give you praise, we give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you.